Lady One Studio. Baba vekupolisha ndauya na Glady Bonzi okondouraya makandipa chansi vaona kunyarara vakuti takapusa tenge tichionera vachiterera vachizvinyepera kuti ndivo vari kurira takavapa mari tikati tiri kuda song vavati tinyangoma zvisene mari kuti tiraskirire kundari. Mubvunzo wangu ndewekuti woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Ndaona mapera musati matanga nekuda kwekuti kunoenda mhepo ndiko kwamunonanga muchizviti makapenga. Munhu wese ari kuchema nemi hapana kana ari kufara nemi apa munenge muchitozviti ndimi. Aiwa miswai imi woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Vakuti takapusa tenge tichionera vachiterera vachizvinyepera kuti ndivo vari kurira takavapa mari tikati tiri kuda song vavati tinyangoma zvisene mari kuti tiraskirire kundari. Mubvunzo wangu ndewekuti woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Ndaona mapera musati matanga nekuda kwekuti kunoenda mhepo ndiko kwamunonanga muchizviti makapenga. Munhu wese ari kuchema nemi hapana kana ari kufara nemi apa munenge muchitozviti ndimi. Aiwa miswai imi woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai. Woi mimi muri magai isusu tiri wai kowai zvamakuti gocha gocha senyama pabrai.